paka. Harare, Glenville. Nichibva apa nichazokupai chipa mondoro. Chemurume akaba mombe. Murume uyo aba mombe. Pamba pakauya kuzogadzirwa. Musi wakauya kuzogadzirwa pamba, murume uyu akatosvika ipapo. Achitaura aona vanhu zvigandzizo. Ndaona vanhu panapa. Ndinovimba kuti murume muchitsvaga vanhu vachibatsira. Chikonzero mombe yakabiwa panapa. Zvinorwadza. Vanhu ivavo nenoni kakuwandira munhu anogona zvinhu izvi. Ndine ndamba dzandembo inadzo mani, but mazoona ndichadziona. Munhu iye anofanira kuti arwadzire. Nokuti mombe yakabiwa panapa ihombe. Saka munhu akauya kuzobatsira apa uyu. Akabva abatsira. Murume iyeye inova ndo aibvunza. Ndombava. Yakaba mombe pamba apa. Okay. Ndo chiri kutevera. But apa ndoda kukudzai mashoko muri yeZimbabwe kuti izvo. Nzvimbo yakafanana nebudiriro. Yandapinda pari zvino muri yeZimbabwe. Inzvimbo yebudiriro 2. Mukoma KB. Chirwere chinonzi korera. Kana pasina mvura, chinouya nepower. Nokuti mvura ndiyo inogona kurwisana netsvina. Izvokwadi. Ende ukarwara unenge uchichaya. Wachaya zvakare mvura inopera, unotoda imwe yokumwa. Kubudiriro hakuna mvura. Kurime madzi. Kubudiriro hakuna mvura. Anoenda kubasa kana usina munhu anosara pamba, unoita 3 days netsvina hembe dzako. Usina mvura yokumwa. Unotashika kuti kutotenga nekuti mvura chakona. Kune imwe nzvimbo yandakationa vari kuti vatori negore. Pombi yava ibune mvura. Mvura yekanzuro. Yekanzuro. Asi vari kuti mwedzi kana wapera vari kuenda kunobhata. Kuri kutouya ma statement. Yekuti vanofanira kubhata. Bhata mvura yekuti sei? Haizi kubuda. Kozoita kuma kunobuda mvura pa week kamwe chete. Kozoita kunobuda mvura after 2 weeks. Izvezvi na 4 o'clock, vanhu vekubudiriro vanenge vabva kiu yemvura. Kana uchizochitenga basa na 6, make sure kuti na 2 o'clock waenda pa kiu yemvura yauno inowana mvura. Kwozoita pamumba iri kutengeswa. Asi nhasi ndekarombo rakanaka. Ndokusvika pamumba ndaona paine vanhu vanodarika 300 vari mukiu. Past 7. Vamwe vachindirefera kuenda kubasa ndichaendi. Vamwe vati ndiri mwana mudiki. Ndakasununguka manje manje. Munozviziva kana une mwana mudiki panodiwa mvura. Vari mukiwu. Pazoita musha wandaona mukoma KB uri kubudiriro 2. Padhuze negedhi repolice station yepabudiriro 2. Pane vamwe vabereki varipo. Ndingangoti vanhu vanogara apa ndi baba naamai. Vakabvaisa matengi avo emvura. Okay. Vaisa matengi avo emvura. Zvikanzi nemazira tinoita mvura ichinetsa. Ndokubva vangoti vagari vemunzvimbo inoyi. Ndikukumbira hangu sezvo kusina mvura. Muuye muchitora mvura pano mahara. Muchichera mvura mahara. Muchichera mvura zvenyu mahara. Wow. Mukoma KB, ndichisvika pamadzimai mukataura nezveipapo so munoona madzimai kuti vanenge vachifara. Unonzwa chingoti hatizi kuti tingavatenda nei. Ndakwanisa kusvika ipapo. Ndikakwanisa kuti alive streaming ndiri ipapo nevanhu varipo. Mukaona vanhu vanga vari kukiu mukoma KB. Vamwoti hatina vasevenze nevana vavo kuti vatakura kuzomira ipapo kuti handingasiyi vana vega. Pakawanzwa. Ndikataura navo kusanganisira nemumwe anoshanda kunze kwenyika achishedzera kuti aiwa handidi kunzwa kuti vanhu vari kubhadhariswa mvura. Ngavachere mvura ichisei vaende. Chandirikukurudzira chine ndechekuti ngavachengetedze nzvimbo yavo yavari kuchera mvura zvakanaka. Kana paine fence, vasazembera fence, vasaidonhedza. Kana pane vadya zvavadyira ipapo nokuti vamwe vanogona kunonoka kuwana mvura, marara vachiita sei, vachira sei, tochengetedza mvura. Mangwana vachiisa zvakare, vadzoke zvakare vachichera mvura. Ava ndi baba, Rolf Lafani na Lillian Rolf. Vakavapa mvura, vari kuvapa mvura zuva nezuva. Tinotenda baba Isabel. Tinotenda baba Isabel. Mwari vatutsire panenge pabviswa ipapo. Zvinonakidza. Ndozvawo kuti mvura iwanikwe panoda magetsi pane zvinhu zvakawanda zvakashanda. Yes. Mataura kuti mimi vanhu vari kumira mukiu vachinochera mvura. Vari kuchera mvura papi kunze kwemba yavapiwa kuti vachere mvura. Kune zvibhorani zvirikwe. Kune kumwe
pane imwe nzvimbo yakange mbege ine chibhurana chisimbi chekugwedla iyai ndobva yachinjwa ichibveiswa masola. Okay. Saka ipapo ndopaari kuti ipapo tirunge chibhadhara mari yedu chichera mvura kana kuenda pamba pevamwe vanhu vanenge vachingoti mvura vakachera iri yavo but vari kubhadharisa angoziva chete pari kuwanika mvura pakati ndopaari kuendwa kubudiriro kwatava kufamba na2 wakutosangana nevanhu vakatakura mikomo nezvigubhu vachitsvaga mvura kana mwari wezvingoro vachifamba kuti vakutsvaga mvura. Ya zvakaoma. Kana tisingakanganise mutungamiri wenyika President Dr. E.D. Munangagwa vakataura kuti hurumende iri kuita zvirongwa zvokuti vanhu vawane mvura. Pari kutova maprojects akawanda asi maprojects aya asati apera. Right, mutungamiri wenyika vari kuenda vachinodrira. Anditika zvibhorani kuitira kuti vanhu vawane mvura zviri nyore. Mubudiriro mungazive here kuti mune zvibhorani zvingani? No, iko chichatozvitsvaga nekuti nani chiti ndichambotsvaga ndimbosangana nevanhu vanove vatungamiriri. Yes. Kuti nzvimbo inofanira kuti chibhorani kana kuti mvura inenge vaisirwa inofanira kunge iri nzvimbo ine vanhu vakawanda sei vanoisirwa mvura kuti vanhu vasanyanya kuungana panzvimbo imwe chete. Ichokwadi dai zvichibvira ka zvichemo izvi zvisvike kumutungamiri wenyika kana zvibhorani zvichiwedzera zvowedzerwa tichimirira kuti maprojects mahombe achawanisa mvura mudhorobha reHarare, Bulawayo nemwe madhorobha ese munyika yeZimbabwe achiita sei achigadzirwa. Regai pari zvino muri yeZimbabwe timbotura mafemo tichipinda muchitoro tichitengesa nevasabuda vedu veH Solutions avo vanozikanwa nekugadzira maincubators emhando yepamusoro. Incubator ndiwo kamuchina waweko mazuvano unoshanda basa rekutsotsonya mazai. Dzimwe nguva huku inotadza kugarira kamazai yobva yatadza kakutsotsonya. So incubator ndiyo iri kutora kabasa rehuku. Taita rombo rakanaka tabata kababa kwaramba vanovaka marketing executive kubva kuH Solutions. Regai katinzwe mashoko kubva kwavari. Torai mapeni nemapepa motoraka nhamba mavafonere kuitira kuti mukwanisika kutenga maincubators aya.